gore rino hakudyiwe rinopisa, hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana peri first time yako, ndakangokumbirisawo kuti utange nekusubscribe, ukomenda, ulike, ushare. Toramba tichidzoka nemamwe maupdates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. So nhasi pane nyaya yamuka panapa ichitenderera pabepa reDaily News iri kutaura kunzi CCC pulls out of by-elections. So by-elections ma-cities railidwa na Rust Markham na Advocate Fadzaima here. Ndo ma-cities akanzi aitwe by-election because vanhu ava vaka-resigna from kubva muparliament mushure mekunge vanzwa kuti Advocate Nelson Chamisa vasiya basa. So vakadecide zvavo kutera leader wavo vakati I stand with Nelson Chamisa. So panapa chiri kuitika ndiri kuzosangana nevanhu vakutanga kukomenda nyaya iyi. Ndasangana na Dr. Walter Muzembe vakanyora vakati after Satan you must fear CCC Zimbabwe. So what was the point of wrestling this party from Nelson Chamisa? To donate seats? Oh, come on man, contest every by-election. Right. Inikana niniwo zvatondishamisa weni. Kuti vanhu vanongoerekana vati havachadi kuningirina because ndo opportunity kaya vanhu vakaita sana biti because handito chakaita kuti vaite ningirikineri. Vazotadza kunyatsoningirina because inini sekunzwa kwandakambozviita bitakataura kuti inini ndo ega parliament ndo ega platform yandokwanisa kunyatsoshandira muri yeZimbabwe zvakanaka parliament. But anyway, zvemazita ngatimbosiya. Ndo zvimwe zvinhu zvakaita kuti vanhu vaite bita zvekutadza kuenda kuparliament. Mazita atichataure vanofanira kunge vari kuningirina. Ndo opportunity yekuti vabvatraiti zveso takuenda kuparliament. But amene kuti chii chiri kuitika iko zvinezvi kuti style yakungonzora vakwati role model wavo akungonzora ere kuti anenge akungoita pull out. Because mwangora muchikuita pull out hapana ma-results anoningirikina. Hazviwanike ma-results, hakuwanike ma-fruits kana kuti hakuwanike zvibereko. Political party inenge ichitofa. Ndo zvimwe zvezvinhu zvinenge zvichiitika. Muri yeZimbabwe ndo nyaya ndanga kubatirai pachannel ine Kulian TV. Kana uchinge kusvika pana peri first time yako, ndakachikukumbirisa kuti usike like uchindiudzawo kuti nyaya iyi uri kuiona sei. Tobva tasangana pa next video. See you in the next one.